Mkazi wangu alishikoma. Mkazi anzulishkomba vale mgumu wako. Simila mwese umbo. I'm sorry, Madam. Ndio kwamba uma chenile. Ndio mkazi wangu kabata phone. Ndamba ambadita ma messages. Sari mwezuwa apa adita ma messages abali mfuta phone panesa pili. Panamuchezana. Ndio panamuchezana phone yake. Ma message awaitaura nemunhu wewe. Anoramba achipinda. Sezvo vanhu vachidi communicate. Asi ake anenge asakwanisa kudi kuenda because ndaisachi pinda. Message yakaramba achipinda. Message aya ndakatarisa hangu ndinawo panapa. Anoratidza kuti vanhu vaiwirirana. Umwe umbo wechipiri ngokuti madzimai vangu vakazotaura vega nemuromo wavo. Tadedzo vanhu kuti avambotigadzisochi nyaya yedu. Vakatanga kutsanangura nyaya yavo vakabvuma vega nemuromo wavo. Maudhi acho ndinawo. Ndine wandinodanana naye. Maudhi acho naye. Chechitatu, andakaona mameseji kudhara yandakabata aya. Ndakabva ndamira kupinda mumba mavo. Saka vakazobatwa nechirwere chesiki. Vazobatwa nesiki nechepabonde. Ndabva vaendesa kuchipatara. Obva watoteswa ndakaonekwa maumbo wacho futi ndakafonera neanonzi Nyasha achiti madzimai vangu chimbono watarisa taona vachifamba pamenotomba chienda kuti asi mufambiro wavo wanga wachiita wanga wachiratidza kuti munhu akabatikana basa ndokandakati rega ndimhanya saka ndaendesa kuti kuchipatara ubva vakateswa tese ndakaonekwa ndisina chirwere ichocho ivo vanacho. Saka ndavatora ndaenda navo kuti pambuya wavo taisarare tese. Sarare mese ndipo wakazobata singarare mese. Ndakatanga ndaona mameseji ndobomia kurara tadonda time singarare tese ndipo vakazobatwa nechirwere. Atotakagadzira chirwere pazviya kuti wewe wakabata mameseji ndobva wanyarara ndobva asara asina mameseji akabata uyu akagara ndoenge ndibata nyaya yapolisi uyu akanga kuita zvemaboyfriends uyu apa abata nomukadzi wangu zvaari kuita achibva amira kupinda mumba muyamiri achida kufunga mukadzi kuti vane zvaari kuita zveshuwa mukadzi achibva azoona pamusoro pemameseji kubva pamuziva STI. Saka ndatinezi uyu akazvigadzira chinhu chake wakabva vazobuda mumbowo waitsvagwa nemukuti kuzadzisa chimwe chinhu ndobva wauya ndozvaona kuedzotsanangura mukadzi makazvienda kunotestwa ndi uoniko uri right madzimai abva vaonekwa vane chirwere ndizvira makaenda mukanotestwa asi zvakaitika ipapo kozi apa yakusei angani ndivasingauri kumba musinga tandani kuti mani takaita kuti asauye kumba inauye kuti mani akaramba mungagari andamutsanangura tasiswa mukateswa akabatwa kuti ane chirwere pamuviri wenyu zviyani
We are not talking about but God I Vasiye vakuise shungu dzavo baba nokumbira kuti mude kudari mangu ende mumire pakuita kana mafunga kuti maane hunhu hwokudza kusamba kuzorira iwe shamari zvakakuru ndokurodza mwana zire chini ndakusiya iwe mfana wanofunga ngemambo kuudza kuti ndinogara kusaidi ndinogara you were supposed to report this before it happens. Unaona drama hii inoratidza zvakawanda zvakatsikirwa mudzimba iwe unonzani misire mombe nemudzi tinoda respect muno maraisi enyu atinoobserva kasi wakachikora amweni nani wekuvotastirei ndinogona kukutoza ndinogona izvozvo ndozvandinowana nokuti mambo anokohwa vanhu vana ende vanhu vakatipuwe rupemekedzo ndobva pamuri nani pamuri vatinotora saka tinoda kuti tirambe tine dare tisaite mhuka muzvinhu zvatinoita nokuti kana pachaya mhuka manje apazoziva muisire mbudzi dzake nhatu mwana wa muisire mbudzi dzake nhatu akapinde kubvuta unapinde kubvuta iwo ndeyako nepeni unocharenja murume wanga ucharenja ndezvo zvikomba zvenyu avuta pende mwana azvikana twandikameni ndinozwisa kuda kuti dare richo muriwo ngakuti mumire pawindo mwana akachena kamera ndakuite mwana mbiri zvinoita here namudoti agare zvake ndinoda kuzwisa ini garai asi chibatai mwana asafambira asaona mama wacho ndowake kukomana ndowake alright sisi unogara tawa tazogadzisa ndakazvipidza imba yake ndoda kuti ufambe nezvatuita anditi azvivisa here kune marights ako but handisi kune marights ako tsanangura ndakupa mukana akatsanangura zvaatsanangura ndakupa mukana ndada kupa mukana wakatsanangura wepawindo bamai unepawindo utere inini ndaiva kumutu no wamumba watone mwana wako idzo munozodzoka zveinotaurira ndida kuti apatare izvozvo ani pawatiwo ndakaenda kuchipatara handina kunzwisisa upatinoda kuti upatsanangure kuti anzwisisa kwacho pamusoro chandani baba vakauya kuseni ndofunga nandichambopedza kuita vauya kuseni sei ndobva usvika kwati ndoti tinotesa
hatina kumhoresana, hatina kutaura Jesu. Ndobva vanditi kuda kuti tinotesa. Ndobva ndatangoreta takaipa. Muromo wechipiri wavakataura. Vakanditokodze vabereki vako kuti tiende kumadheri tesina mwana. Ndobva ndati ndakavaudza. Ndobva vachireverera. Ndobva ndagadzirira ndataenda pachipatara paya. Takaenda paprivate. Taenda paprivate paya. Tasvika. Ndiakaenda kunoona chiremba. Ndikazasara. Aenda kunoona chiremba. Ndobva chiremba azongopinda. Achingoti pinda muno. Ndobva ndapinda. Ndobva chiremba uye anditesta abuda panze. Abuda panze nemaresults. Anga asina kutaridza maresults. Apa abuda panze apa anomira nemaresults ane mukomana. Nemurume wavo. Anomira nemaresults aya. Unoona madambudziko muntu osisiri kuita mureza wazvisa mureza zvinokomana mwana mureza nyangwe tisikazvitenderi munhu ndinati mwana uyu atora Zvadaro ndopakauya Dr. uyo nemaresults ane mukomana ane murume wangu. Auya nemurume wangu akatesta HIV. Ndobva atesta inonzi syphilis. Iye abva titeste syphilis rate, HIV AIDS. Uya nakutestwa akarambotestwa HIV. Arambotestwa HIV. Ndobva ndatanga uyu sei asinotestwa HIV. Kozi vakamutesta HIV. Ndobva wandisira kakati HIV ndinako. Syphilis kaibva wabuda nako uya anga asati atesta. Syphilis havana kundipa ndoka wakabuda nako panze. Vachinoenda kumacommunications avo nadhokota. Ndobva adzoka. Ndobva ndati sei baba shoni musina kutesta. Ndobva ati shinira nditestwe HIV. Syphilis hazindotesta. Ndobva atestwa HIV. Atestwa HIV. Dr. Ndopa akabudisa maresults ake muhomwe. Abudisa maresults amwe. Ndobva amaisa patebhura. Amaisa patebhura. Ndobva nditi uyu patrauma peak emaresults. Dr. abva nditi ndobva ndati chikuwa syphilis yangu yakabuda. Asi chakandinesa ndechekuti maresults akabuda panze sei andisakunda maresults. HIV singakanaka kwanza ndikuita nawo. Ndazvisa pane zvose zvaunokurudzira kuti pakaona kuti ivo pachakongosva inini pachangu handaizwa. Pachangu inini handaizwa. Hapana chandaizwa. mapirizi wakaona Mapirizi havana kunditreat. Akabva kubvisa muromo saka dhokota akangoti panotoda kurapwa. Zvikanzi nadhokota ndobva ati uyu abva abuda bhata ndipei phone number chichi. Ndobva asiya phone number kwadhokota ikoko. Ndobva bhatabuda panze zvikanzi ngatiende tozodzoka. Hatina kubva tadzoka musuwo. Ndomusuwo akauya achindisiya kwambuya vangu. hauna kurapa Handina kurapa. hauna zvachikatara izvo zviri right Izvozvo ndiri right. Handina mapirizi. vamwe kuti izvo zvoteva nyaya kuti kana ivo baba amwe baba alright wanyitwa Handine panoda kutaura. hatopaikani nyaya iripo nekuti chipedzise taurirana taurai Madzimai angu akangova kubvunza mubvunzo vagopinda. Right. unzai Alright. ndimusondosi Tomboti zvekwaHarare zvapera patakatestwa paprivate. Ndakazoya navo kwambuya wavo. Vakaenda kushamba. Takavasiyira mari kuti vanodi vakaenda kushamba kuseni ini ndandisipo. Vakandifonera madzimai angu avo. Zvakanzi baba kuchipatara kwanzi kurudiwa majekiseni nemishonga pavakaenda venga pashamba. Zvese zvanzi zvikuita $20. Handiti ndakati
$120 ndakupa. Anditi $10 yemwana ndakupa. Ingoshandisa kaizvozvo. Ndoda kubvunza kuti koizvozvozvo vaizviitirei ivo vasina chirwere? Zvishwa ndakaenda kushamba. Ndakaenda nemuna wake anozvisa. Ndasvika kushamba. Nemuna wake ndasvika kushamba musoyana mufanana. Ndanzwa ichi makafona nechinjeshe. Ingiri chishimwe. Kushamba maenda kuite. Kushamba ndasiya mari yemwana yechikafu yakakwana. Angangosiya kamari kemwana. Ndozvichanga kasiya. Azwa maindi. Ambuya ati wakaenda rusira vari kwei. Uyaiko. Ndoda kubvunza vanopa wati wewe zvekwadhokta Tasiri wazvisiyira papi? Nawe kwadhokta ndakabva kumba ndakaenda paprivate. Gara ipapo. Akuitira izvi. Bhiji rakasimba kaira uko. Ndizvo here sokutsanangura kwaaita kuti iwewe hauna akatanga kutorwa kutekendiye. Izvozvo ndezvekuti iye ndiye akatotanga kuti Aiwa, iye ndiye akatanga kutorwa. Iwe ukambomusiya panze. takatorwa tese tiri pamwe chete. Aiwa, iwe ukamusiya panze ka. Ndobva vanotaura nadhokta. Aiwa, takangopinda tese ka1. Saka uyo ari kunyeba kuti iwe ukamusiya panze. Ari kunyeba, tabva tataura pareception. Tabva taendeswa muroom. Handiti tabva tatestwa. Takabvisa mari yatakabvisa. Makatestwa zvakafanana. Takatestwa zvakafanana. Takatoiswa apa, kakaiswa apa, kakaiswa apa. Makataurirwa mari dzavo kuti mese makatarisa. Zvava zvakatotariswa, munhu wese achitoona. Chinzi kake karapa, kamwe karapa, kake karapa. Kuprivate. Unako here kapepa aka? Ndinazvo zvese, ndinazvo. Zvokuti iwe wakanga usina chirwere. Ndinazvo zvese, ndinazvo. Ndakatozvitora mapiki tese baba. Ndinazvo. Ambuya. Makadiko gogo. Makadiko kunobva mutunhu uriseko. Aiwa ndo basa racho. Ndosaka vana vedu vachivada kuti vave munhu. Kugonda uya munhu muka. Iri kubatsira vana venya. Ndoda kuti munhu uri pauya zvosiya musoro wenyu akasiya chii. Makapedzera kusvika pamunoziya. Zvamunoziya chete kuti wavo. Chokutanga ndechekuti inenge iri mumba kicheni mangu yakagara. Ndikabva mukomana nditi kune mota dziri kuuya dzakaita muduro. Handizive kuti maivenga vanhu vangani. Vachisvitogara bhenji vakomana nebaba. Ndikati kwakanaka here? Ndikati asi tine nyaya yatinayo yekuti inesamuma wedu. Ndikati ndiye kuti kudiko. Mapi yangu uyu ane chirwere. Saka takaenda padhokota tikatestwa ndinge vanhu vaisina iye akamuka makasara nacho. Ndikati zvino zvadaro zvinoita sei tachikumira kuti arapiwe. Ndikati ine mota akakuenda kwamakanataka kunotora kuonekwa chirwere chochichi. Murapwa kana vatadza mozoya kuno ndozoona kuti ndinozvifambisa sei. Vapedza izvozvo ndobva taenda kumagrosa ndobva tengera kugrosa rangu. Zvakanaka tabva izvozvo uyo vobva vaenda kumamatezva vake indisara zvamukumba kwangu. Zvino ini chakazondishamisa ndechekuti titanga kutaura izvozvo zvokuti ngatirapise mwana tirege kupotsa imba. Taive nomukoma wake waiyeyo mukoma wake achiti gogo hatidi kuti imba yaputsike. Ndikati asi wachi ari kuda kuramba mwana womwana wangu injere dziye.
mushure maizvozvo takakwera zuva uyu chikoro achibva asvika takagara pamudhuri wangu vanditauya kuzotuma mwana uyu zvaita seizvo zvikanzi ati anezvikoma tomanerese rake ndakamusiya pano kaasina kuisiya handina kumuona ndakafunga kuti vaenda kumba kwatesvara wacho varareko ndazoenda kumba kwacheni ikaona hakuna vanhu ivavavari vaviri vakavasipo Amafundi yaenda kugowana vakunyangirana. Mumwe muchengeri mumwe wakapusa. Ndizvozvo. Marizotsi aya ndaona. Ndinongoziva kuti matesitiro. Munanzwisa. Munanzwisa ere marizotsi? Vane hwane HIV inairipo iwepo. Pandachida kuti tsanangure Akati sochaipinda. Ndivava private vanoita zvinhu nemari. Kutesitwa HIV vanobhadharisa, kutesta sick vanodini vanobhadharisa. Osei kana akabatwa akabatwa sikirisi mazona Takatesta syphilis tese pamari yedu pakabva pasara $5. Saka pa$5 iye ndipo vakazongonzi inonzi wedzerai vakabva vati zvirwere kana zvadai izvi panoda kungoti zvitesto zvisonzi syphilis neHIV zvese kawanda. Saka mari yedu pambasara $5. Vatazongoti anga vachitesta zvavo vapi asi zvatandichida chikaita kuti tidaro ngechekuti handitika ava semunhu anga ane chirwere handitika ndokuti akatsanangura zvakanzi mukana wekuzobatira HIV kune munhu ane syphilis uri too high. Saka tikatiteste vapi ndosaka vakazokuita izvozvo but zvinoda kuti danenzwisisa munhu wese akuda achiziva nyangwe baba vari kuva vachipota havazivi kuti nyaya yekupa pajekere zvakaita sei wazvinzwisisa mwanangu. Asika wanga ukateerera mudzimai vakatsanangura kuti maitirwo akaitwa nemurume wangu nadhokta haana kumufadza munhuka kuti andova munhu wachidaro. Saka isusu totidii uyu ari kuti iye maitiro amakaita kunge vanhu vamaronga chinhu chani chenyu chokuda kubata uku ndopandazopa semenzaniso sekuti handitika uyu akazoenda futi kuchipatara kushanda ega tisisipo kweisusi sedare tikati aiwe zvese izvozvo tazvirapa takuda kutanga zvinyowani kuti munotanga kutorwa panyowani tione kuti pasina utsotsi nomupurisa wedu ndisingaziva hangu kuti siki ikarapwa inotoderaipo taaka kuzadzisa because pane maresults 1 HIV akakombidza yako uyu ari negative kana mama wane avo angu akanaka ndo izi chirume but inini ndi Thomas ndoda ati une dambudziko rekuti maresults akwana asi zvawirira but ndikuona ngepane doubt kune mudzimai angu handina dambudziko hauna dambudziko alright ndanzwa kuti taura kuti wadzora mukadzi akudzoka kuneni naye aguma unotestwa daka unaguma unotestwa takudzoka kunyaya iwewe wachidzina wane chikomo ndoda kuona mama kuti ane chikomo nyaya yese yachikungolidha kuti ubate chikomo kana mukadzi wakabatsira nyaya iyi yokusabata zvikomba zvese zvekuti ane chikomo kuda mudzimai wakabatsirwa here sinzi wangomusamba kwavo pandanzwa kuti wangomusiya nhasi wabva kuzotumira samuro kumusunga chicho wakufunidza kuti wamhanya kuzomusunga mukadzi kuti mutaurira naye pane zvakungoone zvimwe zvida kuita kwauri zvichiyachiisa kuti kana wasiya munhu wabereki vataura mwana wavo wavasiya nhasi vamwana vangatumire samune ndibatsira kuti sei waitezvo pamusoro yechangamiro chakaita kuti inini ndipire dare ndakasiya madzimai vangu kuti vanorapwa handiti tozodzoka vadi vapore
asi musi waanorapwa handiti ka vakabva vakwira bhazi kubva vadzokera kupi kumba ndizvo ndavasiya kupi uko handiti saka ndakaona kunge pane connection nechikomba chebhozi ini ndakavasiya kupi uko vakabva vakwira bhazi kuenda uko zvandisingazivi handiti saka ndabva ndati ndandisenokwira chidare handiti tasvika futi ikoko Masvunza mamwe akataura nami andikurambidzei. Tasvika futi ikoko handiti vakabva vagara vabva ndakazoona zvinhu kusisina kumba Zvinhu zvani? midziyo yedu mini kuti mukadzi akamitorora zvinhu usina muramba isina muramba zvinhu zvazvaenda hakusisina akosina muchiziva anhu handi takatoenda tichitofara tichitoenda kwambuya wacho unosiya munhu akunofara ayo pandakaita unosiya munhu hatangoenda nenyaya yedu chete iyoyo Oenda unomsiya aizi unomurapisa ndiani? ndakabva ndatosiya mari yekuti anorapa Mari yacho haana kunditandira. aya zvinoiva kuti tadzoka pamodi vari Wamunosiya mari, wamusiyira mudzimai wako mari yekuti iyi mari inzi yekuenda kwadhokodheya. Izvozvo zvama. Naye mutangami yaita kurapwa ainaye kumba. vara muto Musoro itangani. Uyu anondisina mari. Uyu akanyora meseji kufunga kusiyana-siyana. Kuna dhedu vangu. naye iwe Ndobva anditumira nhamba ipapo. mwana uno wakanaka iwe mwana une katiwane une aiwa ndinabvunza katiwane une wakuzoti changamiri aisinaaaakira matendesi titotototunga iwewe nachimbodara isitotoregere ndanogaaa hama dzako ipa pana ambwe ndikumbiro meseji yakutumira kuenda pakati akujegerei ndianozokubatira makudonha kako Message ndio. unzayama kuti ndikakusiyai munhu takabvumirana kuti atichishanda chinhu chiparare papapo vana vagare zvakanaka ndinokunokwira futi padare ndisati ndadzoka kwauri ndakati mudzoke kana vakadzika mandibata mubvunzo wangu ani unokupindura ndati kana wasiya munhu wako wamusiya kuti arayirwe iwo orwambayo kana samuni kusvika mangwana namangwana chii chikakuzopoti umhanye ini ndafunga kuti pamwe nyumba kune makangwarisa izvi ndokugadzire nyaya makanga makumhanya kuita kufa matano ozvinizvo hazvinyanyoitika zvakanyanyisa mafundiro angu samama saka ndaida kuti atsanangure wega kana kuti aita sei handakuzwisisa ipapo anopapindura anopindura mamubvunza mubvunziro ndopazoti zvoni ndakazokwira nenyaya yekuti ndakabva ndanzwa kuti mukadzi atoko futi kuharare indamusiya kuno kumusha apangu zvakawanda akatumira nhamba dzemunino wakaiti ndimwedzi kubatanidza baba zvakawanda apa yaasitadha vakuneviya yejinjokuya apa azoti pamberi apa azoti mati okay akati okay ndiani ndo akati okay anzi kana vanze varizemba vakuti bvisai mbatya bvisai muine nadzo tenaida
akungakufonere here kuti tozotaura muzvino akandifonera akati urikugara musikana midziyo iriko yauda kuti saka uye akazobvisa mbatya ndiani but uyu akanga ari kuharare akari murume wako aingofanwa kundobvisa ipo ndemuzemba something is wrong ndira kashamani ndikuweza kubatsira mwana wako kuzvisa kuti uyu ari kusendera baba avo vari kushamba kuti murudzwemba atibvisai mbatya but yeti ndiye murudzwemba ari kuharara akawabvisai bhende yake oseiwo kwazvina baba mume wangu ndine mushando ndakamufonera ndakati baba shoma mari yandatoitendola haifani kuti ndizodzoka kupi kumba kwaharare ndobva andipindura kuti hakuna kwauchadzoka gara kumba kwedu ko ndobva ndati ndogara sei kumba kwedu kuno ndobva ati zvonizvo ndakamuti ndogara sei kumba kwedu ndisina chikafu chemwana ifunga mwana wangu anyama ndobva handiti ndatotonovhaidatobvarisaimbayo mwana uyo akafunga ma-12 ifunga mume wangu angasingaoepamazoe akamuka kuma 12 ndobva atanga kuchinja kuchema imomo ndikamutizamu akatanga kuramba ndikamutizamu akatanga kuramba kusvika kuti kwaedza mvura aiaiwaidina ndobva ndavafonera kwaedza ndakati baba shoni mwana ari kuramba kuyama ndobva ati kuona zvekuita nemwana wako ikoko ndakafona nifone nepanesido ndakandisina foni haizvinoti ndichefei ndafona nifone panesido ndobva apindura akatona zvekuita nemwana iye kuti ayama kuti mwana iye ayama ndobva zvadaro ndokuya hakusina shure kuzvikaitiko zvanakuramba panyaya yangu ndepekuti ndobva ndichi zvinhu zvako unozvitambira machakoni totsvagara mota kana ngoro imwe yakutora zvinhu zvako pachakoni ndatobva ziva kuti haa zvishuwa kandakasvika kuharare ndichiti ndirongedze zvinhu zvangu nditakura hangu ndega nokuna zvinhu zvangu ndandisina kuzvirongedza zvakanaka ndandasvika kuharare ndakwira bhazi ndienda kuharare kunongedza hembe dzangu ndarongedza hembe dzangu ndopandakanokerwa nadengo akanditi mumoni akati ndikubvisa zvinhu zvenyu sofuraiti makazoita sei ndandati sori zvenyu inini hana kunguti nokunga ndikutorongedza kuti tesese tibvise hembe tibvise zvinhu zvinofanana mangwana acho ndopandakafonera dhedha ndifanire kufungira dhedha wangu pawatambira ndite plani titakure zvinhu izvi nekuti ndandisisina pedu zvese nendodhakatoti ndakataura murume ndikuratidza kuti munhu ndikakunyidza ndakamupira ndakutobudisa zvinhu zviri panze kubva ndaita sekudaro zvinongowa ndibatsira kutakura zvinhu zvangu waitako mwanangu ukuona msanaiti meseji yangu tozotaura shanda habhisi chando tobuda tidanana meseji ndoma meseji mutatana kuenda kuzarati azvida kuti uzobvise nyaya nyanga redu ukupakunyanya pamai zvakaoma here baba vanoti dye mombe
ngazofamba zvakanaka Changamire. madonata Changamire. aishuka Ndianodoneta kuchangamire. Ndianodoneta ndiakukonza. Changamire murume wakakonza yarosi pamupambi yakakura. Yo wayakoteera nyaya dzevana wayakoteera ndi chakwamukana mandikupilika kuti zvinhu zvimwe zvine shungu unozoti mpaka ukatikana une hasha unobinyuka zvese ukazvisahasha azvifambisa vanhu havazoda kuteerera iwewe ukanyora tsamba yeapplication yakareba inoita 2 pages nyangwe ine zvinhu zvinokosha inongokandwa pasaiti but munhu anokuisa katsamba kungadai kuti I've attached my CV zvatopera zvinopa tsamba yakanaka Ina ndina ofisi yandisina kupinda murume yatora but ari panze maofisi ese ndakapinda Changamire. Teerera Ndakagara nemwana wangu chete for 7 months kuchitsvaga mwana. Masi unotaura kuti akumwana aende chikoro. chipoteerera handiri murumeka akagomara kumwa mwana kana akatorwa ari mwana mudiki aisvika here chikoro ende panapa nyaya iripo ndeyekuti tikadzise nyaya chikuiti uri kugomara kumwa rinyaya hai haachazibhadhare mari zvosakuti vanhu vachiudza vachizama ukuti haachadzei tichibatsira iwe shasha toona next day iva baba varongeka iwe gogo munamiso next day aiwa ndazviona ndataura imwana vamana vautobuda nemupurisa wavo nhasi vanosangana mangwana mande mangwana woenda notesta renew trade Andigoni kufamba washandi motano wachitakura bhobha. Uyu. Waende kumwe. Uyu chayo.